Right muri Zimbabwe pane nyaya ndayanayo, pane nyaya iri kundifadza, but uchangosvika panapa ingotaipa kuti rest in peace kune mukadzi atisiya. Da kuti titsanangure nyaya yacho zvizere, but pane nyaya yanondifadza munguva ino yekuti tasvika 10,000 masubscribers. So kana une bhizinesi rako raunoita, maybe unotengesa mabhero kana unoita sei, unongotibata panhamba dzedu dziri paskrini idzo, tokuitirai munyati wacho sezvatakapromisa. Mafanzi edu ese ukangondudza kuti wawana television ende ukasubscribe 50% off discount yeadvertisement yako pabombshell television. So nyaya ndaya nayo inyaya yakamira zvakadai, inyaya inorwadza, inyaya inosirisa. Ndofunga mukuona mukadzi uyo akabatwa mabatiro ende tiri kuona murume akatogara zvake ari kusiya hondo ichiitika. Saka zviri kunzi pakurovana kwavaita mukadzi azosvika pakufa, because murume atozotora banga akaburitsa mukadzi wake Matumbu Panze. Vanhu vakatarisa Masikati Machena, inyaya yaitika kuchitungwiza, inyaya inorwadza, inyaya inosirisa. Saka uchangotibata uchangosvika panapa, don't forget to subscribe zvekare. Family irambe ichikura, channel irambe ichikura. Ndongotenda kune vese waona this video kusvika panguva dzinodzi, tichingoyeuchidzana kuti musakanganwa kutipa mabhizinesi enyu, tikuitirei munyati wacho, tikuitirei basa redu rifambe, renyu rifambe. 50% off discount, but tokoti congratulations kana wakasapota channel yedu kusvika patasvika apa, uri munhu wakatanga nesu kubva ku1 kusvika patave. Ndongoti thank you very much, god bless you, much salute.